Kwazai vatari ve Sly Media TV. Zita ndinonzi Daniel Kachere. Zora nasi tafamba takananga mudunhu reBeatrice kunonzi kuBalamina Farm. Uko kwakaitika makuna kuna. Mushure mekunge mukomana weko anonzi Tofere Nyika Makwite. Akashaika mushure mekunge adirikirwa nemugodhi wavaishandira kumasuwe wechikorokoza. Akanovigwa kunoko. Asi zvakaitika manhamo yake uyu. Pakaita zhowe zhowe yakonzereswa nemamwe makorokoza avo vanofungidzwa kuti aishandidzana navo. Ngatinzwei vamwe vakabatikana nenyaya iyi vanga varipo pazvaiitika. Ngatinzwei kune vamwe vanga varipo vanonzi mukoma Costin Dengura vachitsanangura. Ya, ndino kwanisa kudaira izvozvo. Nokuti ndakanga ndiripo pa namo zveusiku hwese takamirira chitunha. Chitunha chakasvika je pakati pousiku chitunha chandosvika takagamuchira vainzi vedu vativigira mutumbi tavagamuchira vakawana zvokudya vapedza vakatanga kuzopinda mumba nemadzimai vachitanga kutandara vachitandadzana nehama neshamwari nokuda kwechiitiko chachatiwira munguva isipi takagara panze padare re Rivarume pamoto varume takanzwa kuti mumba murukuro vanwa vanhu vabva vabuda mumba vachitiza chembere mamai makuru wese anga ari mumba zvokuti muso wakaita mudiki vanhu vachibva vabuda tese takatarisa kuti chii chaita kuti vanhu vatize pamoto apa vanhu vose vanga vatopera kutotiza vazhinji Saka vatiza saizvozvo. Ndakatora mumwe wavo ndobva ndazama kumubvunza kuti mosva yedu kwatiri nemi ndei kuti takutambirai imi makuya kuona kuti shungurudzira vadhara vedu vana mai vedu vamwe vari kutorwara vari mumudzimbo zvokusvika vakurwa munhu wese neshamu sezvamuri kuita izvi. Mumwe wacho akandidaira kuti mumwe wedu uyu ane dzimwe pfungwa hazvisiri izvo zvatavinga kunonesota akutonyara. Saka munguva ina ndichitaura nemunhu uyu mukomana akandobudikira patanga tiri pamoto ipapo achitaura mashoko anonyadzisa atingati isu mavhoga wedzi achitaura mashoko saizvozvo mumwe wandakanga ndigere naye akazvakurumidza kumubata ndobva andosimuka achindombundikira munhu uyoyo achitiko nhaiweko chii chauri kuita ichi sezvine vanhu vese vanga vaboekana nokuda kwemunhu ndopa akasvika ndopa akandoroverwa pasi ivo pachavo panyaya yakaitika iyi ndeyekuti uyu paakandobata mumwe wevakomana vaikonzeresa nyonga nyonga uyu ivo vakabva vachitanga kurovana pakarovanwa zvokuti tega takaona firimu ratatisinambobvira takaona pachiratidza kuti vanhu vakatirena mashanana vabva vatanga kurovana zvokuti hapana munhu akamira ipapo bhodhi yakasara iriyoga mukicheni vanhu vanga vari pamoto vanga vatenda kudzimba dzavo vamwe vazhinji vapangosarawo vashoma asi vanga varipo kwakuri kutongodongorera kuti apapi apapi saka aitenderera chivanzi chese mamwe mashoko anga achitaura ndo kutoti panapa pasati pava kuti mumwe munhu hazviperi zvichidaro toda kutosiya tatongouraya futi mumwe munhu pamisha papi Saka nokuda kwemashoko evabereki vana kuzvinzwisisa vakatiza. Saka ndichiri kutarisa mumwe wangu angatanga kundomubata akanotorwawo nedzimwe hama neshamwari munguva yavakurwa zvikanzi iwo nenyaya yekuti wadenha nemakorokoza vamwe chaiva yako iwo shamwari handi yekumba ndobva atotiza uya ndobva atoendwa ndobva aendwa naye kumba. Saka ndasara paya nechepakati pemoto pakati pechivanzi ndobva ndaona mhomho ichindobuda ichindopinda mumba. Saka mumba mavakandopinda ndomumwe bedroom mavakandopinda mumba umu inini manje nokuda kwemashoko anga achitaura nezishamura akanga ainaro ndakanga ndichitoshayawo kana pokutangira saka ndakabva ndandopinda mumba makanga mine mune vamwe vandopinda muyama ndichingondopinda muyama iye akabvaza kuti munhu apindawo saka ndichindosvika mumumba ndakatambira shoko rokuti vakomana munhu yafanira kupinda muno tinokuvara muno Saka inini manje ndakangobva ndangogarwa noshingini kati I don't know iwo uchimira hapinde Saka paakandopinda ini ndakataka kundovanda seri kwedoso
nokugadzirira kuya kweenemika achingopinda akapinda achiromo wake raja rembama achindomuvhunza kuti koi uri kundiroverei ah pakuri kutononoka mbokomana angatomira mastanza kuda ndokarati dzachona here saka semunhu angari nechekuseri kwedhonda kandomutamira ndobva ndamuhuka makumbo epasi panaka ndomuhuka makumbo epasi ndobva ndamhanya kundobata maoko ndobva ndaisa nira ngu pa huro pakapa ndobva ndayatsa kuti ndini kuti haishamari apakapa kana tichitofa totofa tese papi ndikachitoti uyai musunge vamwe ndobva vauya tobva vatanga kusunga ndikati nyatsai kusunga zvenyu handakaloka nomunhu yanga akasimba zvinoratidza kuti zvaishuwa murume ndobva ambosungwa achibva agara saka asungwa saizvozvo takabva tachimubvunza nokumuonesa kuti adzikama pamhepo dzaakanganani ainadzo nokuti atakutomuonesa machallenges ekuti tamari kuno kutotogona kutokiita rafu izvozvo totoenda nekupolisi izvozvo saka mashoko iwayo akasungwa takaona kuti kana dziri mhepo here kana hasha dzake dzandoserera zvikanzi akomana handichazvii tichindisunungurai tichibva tamusunungura saka munguva yanga ichiitika izvi ndo papachidzokadzokawo vamwe vanga vavanda vanda saka tamusunungura akangozopopota popota zvake nyaya ichibva yatopera yakadaro asi kutaura chokwadi mumba hamuna kunge mutorikana nemunhu kusvika mamba kwedza zvekuma 4-5 asi iri nyaya mhirizhonga yakatoitika zvekuma 12 but chitunha chakanga chituri chega usiku hwese saka tichibva taenderera mberi zvedu neprogiramu tikaviga yedu hama yedu ehe tisingazi vakomana ava vanga vakaonda sei ava vakaita mhirizhonga vakomana ava ngatingotaurai zvechikwatira chavo pachikwatira chavo vanhu ava vanga varipo chi5 ehe saka ndo vanhu vakatongoita mhirizhonga yakatishaisa chimiro kuti munyika medu akava makuna kuna kuti chii chaicho chaicho chakakonzeresa kuti zvinhu zvidai ko madzimai airohwa pane vakakuvara here zvakamira sei panyaya yemainjuries ya pamadzimai akarohwa munhu wandinoutinesa kuti ndimwari zvake mudzimai mumwe 1 andakaona anga akarohwa padhuze nezisi apa zvokuti shamhiyo yedu yakandonanga mboni yezizo tichitaura kuti nhasi chaiye pane umwe akabva ziso ehe ndisina hangu kuzotsvagurudza kune vamwe vakarohwa but mai vavo ndakavaona funeral yakazonopera zvayo but hangwanyaa kuzoshingisa kwemunhu mukuru asi munhu arwadziwa mai avanga vari zera rakadii ava vakakuvadzwa kudai ava zero rinana mai ava tinongoti vari kundonhanhaira zero na mai vavo vari muzvi30 years ehe nekuda kwechiitiko ichi saka hapana nyaya iyi hainazombosvitswa kana mumapurisa kana ivo vakakuvara vacho vangunyarara vangosiyawo zvakadaro nyaya yokuti iendeswe kumapurisa takamboadvhanzana saizvozvo asi semumusha mushure mekunge yaita sekundodzikama ndakatongoonawo sekuti chero ivheni veukama vakangoti ngatingochizvisiyewo zvakadaro asi chokwadi chiripo ndechekuti tarichitarisira kuti ichakurumidza kundosumudzwa nevemumusha vachisvitsawo kupurisi kana vamwe saka panenge pasina akazonyatsakusimbirira nenyaya iyoyo sezvo vanhu takatongotarisira nokushokekana nepanhamo patangatiri pane vane nhoroondo here yekuti chii chingava chakaitika kwavaishandira kwakazodhirikirwa mukomana mazoo vane nhoroondo varipo saka zvavaripo kudaro ini zvangu ndichiutinesa mubvunzo uyu kawo taingosvikira tichingoudzwa kuti pakati pevanhu iyeyu ndiye akavhukunura munhu uyu uyu ndiye anga asingachashandi nemushakabvu asi ndiye atungamirira vanhu ava kuti vazive kumusha kwemushakabvu ehe saka kupindura zvizere pamubvunzo iwoyo handina zvangu asi taingoudzwa kuti uyu ndiye akamirira naye akamufukunyura
abantu vashanda navo vamwe vachona chinzi paakawirwa vamwe vacho vakatiza here iye akazova noushingo hwekumuvhukunyura achigara munharaunda nemi munomu angari munhuwo akamira sei unhu hwake kana mashandiro aita nevamwe asati aenda muchikorokoza unhu hwemushakabvu munhu akatongokura asingararame munzvimbo ine saka munzvimbo munomu mune ploti rababa vake ndokune hama dzake saka munhu wokuti aingouya sekuuya kwaakaita pakutanga panakamuonera nini akauya akakuvara mudyi munomu achinzi akakuvirwa nehefa mumugodhi saka ndokutomuona kwatakamita kunoku ari pahuricheya ndobva andorapiswa achingopora ndobva atodzokera saka kureva kuti unhu hwake hatina hedu kunyatsi kuzoona nekuda kuti munhu akatoya achirwara achitoda help achingopora hatina mbozobvira tamuona chero kubva kuvabereki vake haana kana wakambotaura naye ndo unhu hwanga ainahwo kumhuri yekwake mungatondera kuti paakauya akakwara ranga riri gore ripi tingangoti 2 years dzapfuura idzi ehe if I'm not mistaken tingogaritaure nezve 2 years izhozhoi mungava noruzivo here kuti chii chakanyatsokuitika kuti itange hapana anozivawo here kuti zvakavambira papi kuti vanhu vachitanga kungorohwa mubao zhozho handisi kuziva kuti vanhu vanga vachirohwa noti ndandisiri mumba saka handizive kuti nyaya yachona chaichaiyo yakatangira papi noti pari pamwe panguva yandakandosimuka ndichitoshedzera kuti zvinhu zviri kutoitika zvichiripo izvikaizvi hazvina kunaka izvi isisi munhu uyu takutomita rafu pana ndakangonzwa mashoko aindidzikamisa vamwe vachifungidzira kuti zvimwe semunhu wafira kumakomba pamwe ndo vamuuraya pamwe nyaya iyi ndo pamwe ndiye akutokonzesa chini saka vakandopinza chimwe chimweya chokuti pamwe mufi atotanga mahwanani atotanga nyaya dzake ndomabudiro akandoita nyaya iyi panotinyore kupe rekuti mushakabvu tofire nyika makwiti oyo anga ane mari yanga ainayo saka zvekufungidza kuti pamwe vanhu ava vanga vakuda mari iyoyo vakurwidzana pachavo kusvika zvazvoguma zvakazviitya ipapo imimi zvendingada ndezvekuti ndingakuzivisai kana kukudhairektai kuna baba vacho vanova ndivo vakandomutora vamunini vachona kubva kumochari kwaanga ari vachiuya naye kunoku ndo vane information izere asi muno tichiine hunhu hwakadai hwekuti makurukoza anosukurwa pamba pevanhu pari parufu nhasi chaiye makuseni ndichitaura navadzimai ndichitovataurira kuti zvakaitika ukoko nyaya iyi kana panenge pasina munhu atoiisawo kumasaisai kuti iziswewo munyika kuti kunoku takasangana nemakunakuna zvinova zvakatirwadza ende zvatakashaya kuti sevanhu tingararama sezvizvere panyaya iyoyo nyaya inototirwadza tese kuti unhu hwakadai kana huchikonzereswa nemabasa evanhuka zvaidawo kuti vozvipindirwe zviongororwe kuti kana unhu hwakadaro zvichibvira kuti hupereka mumire mirewo nesimba pamwe mungazvitobatsiranawo nedzimwewo mhuri dzingagona kuzosangana nedambudziko rakadai nekuti zvinhu zvataa tisingatombotarisiri tiri ipapo hapana mamwe mashoko ekurudziro here amungapa kunyanya vechidiki ava kuti vaavoide zvinhu zvakaita seizvizvizvi tinoziva hedu kuti munyika mabasa akutinetsei asi hapanawo yambiro yanomukwanisa kuvapa yambiro yandoda kuti ndiisiyirewo kune vamwe kune vechidiki nevamwe vose vangagona kunzwa mashoko angu ndakatarisa varume ava varume ava vanga vari under influence of alcohol kudhakwa kwavanga vakaita ka pande kumwe kwandakaona kwakanyanyisa kwakandozadzisa hunhu hwavo kuti vanyatse kuhuyanika pachena saka kurudziro kana mashoko andingapawo zvangu kuno vapfana vechidiki ndeyekuti zvinodhaka ngazviite zvishoma zvinodhaka ngazviite zvishoma zvinosanganisira zvibhodhoro izvozvi vamwe vanokunana dombo vana guka nezvimwe zvakadaro zvinobata pfungwa dzemunhu
Saka kurudziro yangu ndeyekuti zvinodhaka please. Yangatizamei kuzvidzora nokuzvibata mazviri. Muno tiri ku tiri maseke tiri ku Beatrice tiri munzvimbo ye Balamina izvo nezvi zvakaitikira panonzi pava makwite aiwa tinokutenda vadengura ne ngoya matipawo iyi muchitsanangura unorondo yamakautinisa iyi inova isingakurudziro inyangwe zvinhu zvakamira sei. Ane nundi noto ndatonzwa moyo wangu nhasi kutosununguka nekuti zvino zvakatongotigara pamoyo. Saka ndandichitokurudzirai chero nemi kuti kana zvichiita ka motozama kutombeitawo tsvagurudzo kusvika pakashaikira mumwe wedu kuti pamwe tingagona kutoonawo zvimwe zvakavanzika sematsvagiro amaita nyaya iyi kuti tingatoziva kuti hama yedu yakafawo sei. Nokuti kana tikaziva kuti yakafa sei chero mudzinza chama chama hatipu mhani nekuti tichiziva kuti akaurawa nenzira yakati pamwe kuno kutotogona kutoti mai pangu pane munhu ari kutipedza. Izvo inyaya yenzvimbo yakanga ichiraramira mumwe wedu yaitawo kuti makore ake akurumidze kufamba hawo tisingatarisiri kuti angadai afa nokuti anga achiri pazera rechidiki. Tasati tatombowanawo zvibereko zvinosanganisirawo kana even muroora takatotarisira ndodzimwe tariro dzatati nadzo kwaari bhati upenyu hwake hwagurwa asati azadzisawo shuviro dzatati tichitarisira kumwana wedu. Ndisaziyabuda paTV hakudi maCV Sly Media TV andisport and dream city ndazoona ndapa news ndakawandwa name of views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly yo ya Sly Media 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 kuchinja vision ye maghetto youth kuchinja life ye maghetto youth kutipanzira semageto youth kutipagwarara mangwana rakanaka Sly yo ya Sly Media.